madokachere mabuja tauya nonhaudza nyasi zuva rechimakumi rinopfumbamwe mwedzi uno hwanyamavhuvhu. Nyasi tiri kutandira kwedu nokwamutoko kudarodzi mhosva kuna mbuya vanonzi mbuya Elizabeth Mudzagada wane makore 43 watopuwa mazuva okugara mujere asi akazoisiwa pasaiti. Kwai mbuyavo wagorowa muroora wavo Judith Mudzagada ane makore 50. Kwai nomhonya kuti iwo kunditadza kugara newaroora wangu. Unobvaona kuti pakanyangara wanhu wawa wari kugara wese kumudze kubhuku rokwanyagupe. Unobvaona kuti manyongori chaiwo. Rekai tione kuti zvinopera mushechere ipapo. Tindori kumudze kopo kare Samuel Chirambadeya ane makore 27 pachirungu agotozvitorera hache gore rache rokugara mujeri zvakanaka. Kwai mazuva apfuura yaya agoita kotinha hache mbudzi dzowanhu. Mbudzi dzinosvika 28 pachirungu dzanga dziri dzapamhidzai nyamono pokare hatina shekachidza. Kuno akabva abatiwa achiri kutodzitinha mbudzi idzo. Bva zvamunyangarira. Apuwa gore imwe mwedzi 6 yange yatoisiwa pasaiti. Saka dzaachagara mujere igore pagore nohafu raanga apuwa kugara mujere. Pakanyangarapo. Rekai tiringe kune zvimwe ipapa. Wakuru weZimbabwe wanoringa nezveutano wafara wachireketa kuti aiwa paigoreka kushaya chirwere choMpox changa chanzi chasvika chiya. Iwo mamota aye kwai aiwa ndiwo akarohwa wanhu vairi wanga wari kufungidziwa kuti wakarohwa nawo. Rekai tichione kuti zvinopera mushechere ipapa. Zvokuru wekwedu kutenda wazoona zvechokwadi kuti paribe nyaya. Tinondoramba tichikurudzirana wanhu kuita utano nokushamba manja. Kushamba manja mabuja. Mureka kuita makedekede akawanditsa nokutoti chirwere ichi kana chazosvika anobva aita kunyangariwa chaiko nekuti chinenge chiri kuita kadambure. Izvezvi mishonga yacho yati yazikanwa zvakamboita dzihwa mupengo zviya ndozvainenge iri kuda kuita izvozvi. Asi rekai tirambe tichitenda yawe wari kuramba wachindotichengeta. Toramba tichindonamatira kuti tireke kugogwemiwa nacho chirwere chimwe. Hurumende yagoti iyo iri kuronga kuti izoite kuti imba yega yega kumaruzevha kuisiwe sora. Zvikadaro mabuja kuringe kuchiribeka zvokusha kuti kuno aiwa kundoziva kuti unondotiore magetsi wobva watoti bvenekera totobika toita zvese. Wapwere wari kufunda kumamisha wari kutadza kuzoerenga wanenge wakona kuerenga kana wajombo chaiwo wanenge wapari nani. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi izvi. Asi tikaramba takazviringa munondoziva zvawakuru wekwedu peno ndozvamaisani. Heno ticharamba takaringa kuti mbani anenge azoripowa basaro tinenge tichikunyepai. Wakuru wehurumende wagotozikana kuti wakaita kuteya kuti wamunangarwa wagoite wokusekiwa chaiko kunze kwenyika kuku nokutoti wakaronga kaurendo kokuti wamunangarwa watungamire kuenda kumusangano uchazoda kuitiwa mazuva akawanda ari mberi. Ipapa nyasi kwatoburika wamunangarwa wari kutambiriwa nomumwe ari mutevedzeri wameya wakomana. Kusanyadze kwacho kwakaita kunyangariwa. Uchienda uri mutungamiri wenyika kuenda kotambiriwa nomutevedzeri wameya. Kuti meya wacho kana gurukota aiwa dai wari vamwe waizvireka izvi waizvireka. Ndo manyadzo chaiwo apa unotoona kuti wari kufunda bawakuruwa nokutoti dai wari kuda kufunda
waari kutoitazvo kutoti zvese zvida kureketiwa kuti kwai ngavagodidi wasiyane nazvo kuterekera zvakareketiwa naFilipe Nyusi kuti aiyo ini ndasiya ini ndakaenda kozorora regai tirambe takazviringa izvi. Justice Wadyajena agopuwa dzimotika dzache pokare nomagonyeti ache noZimbabwe Anti-Corruption Commission. Dare rodzimhosva ratoreketa iro kutoteyo maakuramba muchimuruzisa mari kuramba makachengeta dzimotika dzachekwa muri kuita nekuti matadza kaakuburitsa nyaya yache kuti yamakatorera dzimotika njoipi. Unobva waona idi kuti ukaziya pekuroora zvinoita kukunakira, asi tiri kuziya hedu kuti kufara kwenguva pfupi muNew Zimbabwe ndo zvinoteeriwa nevanhu izvi zvibva zvabenhutsiwa kuhurumende zvodzotsa mari dzese dzinofanira kudzotsiwa. Regai tirambe takazviringa, rimwe zuva wachazozvidemba nokuzviziva kuti zvii zvinenge zvichaizvo zvinenge zvichiitika. Moses Chimombe pokare naMike Mpofu iwawo Mike Chimombe pokare naMoses Mpofu ndo vanhu wajiwa nobhero pokare nyasi. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara chaiko, asi regai tirambe takaringa kuti wachaita sei. Idi kana kuri kuti kuteyana aiwa vanobva waita kuziva kuteyana chaiko kusvino. Wanoringana zvokuchengetedzwa kwemhuka dzomusango Zimbabwe National Parks, Zimparks pachirungu, wagoreketayo kutoti kuno chirwere chiri kunetsa kwaicho anthrax. Izvezvi kwaichatouraya mhuka dzinosvika 25 25 pachirungu kugonare zhou. Tikundoshuira kuti wakomana zvireka ugodando tanga takutoitawo kakushuvira kuti peno hurumende yedu ichagoti nzara zvayarowa vokuNamibia vari kuurayira vanhu vese nyama kuti wadye nyama. Kuno muZimbabwe regai tiite kugwemana nokuuraya nzou dzakawanditsa dzidzi zviite zviri nani vanhu vaboye chokudya. Kuno kana kwaita chirwere chakadari yapfa yakarodha mabuja pakanyangariwa hapo. Hurumende ipapa, hurumende yedu iri kunetseka wakomana nokuti yoita sei nonyaya yezigi anondoramba achigwa hwendo huno mugwiro wacho waakuzoita. Unobva waita kuona kuti akubenhuka pokare kuya. Regai hedu tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi, asi mudonhere uri kuita zigi yuyu unobva waita kugutsikana chaiko. Hwendo huno kwai ipapa vamwe waakutoti zigi mubodzi mazigi 40 ndo aakutenga dhora ribodzi rokuAmerica. Apa iwo anaguwa matanga wachiri kundobatirira kaapa neiyo reti yavo isina chainotenga iyi. Zviri kuita pokare kutenderera chaiko. Regai tirambe takazviringa kwazvinoperera. Iwo wakuru hurumende wakuda kuzama manje kureketa kuno kuti wakone kuti vanhu wambosekerere mbichane kwakuti taakubisa mutero weVAT panyama. Wakuda kuti vanhu vachitande kudya nyama izvezvi gore ratopera. Unoona wakuru wane muiyembe fani muiyembe musvinu, asi regai tirambe takaringa kuti zvinoperere pimu. Vanhu vamukira kuhwadziwa fani nomiti yakajariwa panguva yosadhaki, miti yorudzi rwemapaumu iyo yomichindwi iya. Unobva waona kuti paribe chisvino yese yapera kuoma zvayo, yapera kuoma peno paribe ari kudiridzira heno zvichiri kuzikanwa kuti kuoma chaiko chere kana kuti kundooma kwokuti miti yakabisiwa kubva pengeri ichibva yaunziwa apo. Ticharamba hedu takazviringa kuti zvinopererepi kana kuti zvinoenda nokupi, tinenge tichikunyepai kuti kana yabenhuka. Ipapa tiri kufara kuti Renmo Jonas wokweduno ari kugara kuAmerica anoita zvokusekesa vanhu achireketa agoenda kupfurira kumutambo womasemifinal yokuAmerica Got Talent. Aiwa tikuti izvi svino kuramba uchisekesa vanhu shamwari ndokuti zviite zvakanaka.
peno ukaboyawo dhora unozotipawo masendi tikatirambe takazviringa izvo. South Africa kwai kubva mwedzi uri kuuyayo yakutanga kubvumira vanhu kuti wakone kugotora mari dzavanofanira kuzoja wachembera dzomujandirere, pension pachirungu. Imwe mari yacho kwai wakubvumiwa kuti waitore, kana waitora wombosenzesa kubhadhara zvikwereti. Rekai tirambe takazviringa ipapo. Meya weguta roTshwane ari kuita kurwadziwa hino kana dziri kubata izvezvi ari kutonetseka fani nokutoti mangwana agonyepiwa kuti iwewe da kutoti uburitsiwe mubasa. Vanhu kuSouth Africa kuku vanozvikona fani zvokuburitsana mabasa azvizvi wari mameya nokudidi. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinoperere pimo. Uku kuMalawi vanhu vadokerera wakaita kuisa kunyara chaiko, manyadzo makuru nokutoti nyika yeMalawi iri kutonzi ichapuwa chibahwe chinoita matani zviuru 10.2 19,200 metric tons pachirungu kubva kunyika yeUkraine, nyika yakakomberedziwa nohondo. Wakomana, varume, musairo wakaita kudari pfungwa unoita kurwadza nokutoti Malawi dhamu roMalawi riya, dhamu roMalawi ndo dhamu rakakuritsa zvokuita dhamu rochina pasi rese rino mvura yakachena. Wakomana, wotadza kuita zvokuti vadiridzire basi kuti kanyika kese ika kaboye mvura zviite zvisvini warime wakohwe. Musairo wakaidari nzero unoita kurwadza idi. Rekai tirambe takazviringa. Apa kuSouth Africa kuna anonzi Michael Rolonas agonza kubenhutsiwa ikweyo koita zvokuti apindure mutsepwere yagoita iriyo mamiliyoni omari yemuSouth Africa 445 745 million rands pachirungu. Rekai tizviringe ipapo kuti zvinopera mushechere. Uku waChina wari kuda kuwaka, uri kunzi ndo hwizi hunenge hwakakuritsa huri kunhadziwa nomunhu. Wari kuwaka ipapa kuti paite makiromita akawanditsa ohwizi hunotozotakura mvura yokuti vanhu vari pese pese wakone kuboya mvura. Warume, nyika dzidzi aiwa tichiri mumasure. Kwai ipapo wachatotanda kuzosenzesa mugore ra2030 kureva kuita kuti pese apa vanenge vari kuwaka wachiwaka unobva waona kuti idiwo wabiedu wakaita kushinga. Apa tikaringadza mutambo yevafana vanomhanya wari pasi pemakore 20 waitiwa izvezvi. Anonzi Bayanda Walaza abva kuhwina goridhe ipapa yomumhanyo yomamita 100 meters pachirungu. Aita tiri kuzvitenda izvi. Mufana wepaSouth Africa papa ari kunhadzira kunyora matiriki achemanje manje ipapa apa. Haiwa, ndozvisvinu izvo. Uku Champions League, Liverpool noMadrid, City noInter, Arsenal noPSG, Barcelona noBayern, Aston Villa noBayern. Zvichaita kuita kuhwapurirana, zvinenge zviri kuita simukai murefu simukai mupfupi. Tikaiti zvione ipapo kuti zvinoperera kupi, asi tiri kutenda nokutoti zvanga zvaita kunyanya nyaya yekusaika kwebhora iyi. Tikaiti tichiramba takazviringa manje. Tiri papo kamabuja. Rekai tichigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhandiwewo nawo.